Pandelungwa ngaiti zvekadare zvepamutemo tichitevedza tsika dzedu dzechivanhu tichingambidza changamiro nemaboka kusvika pavaita vana baba tichakumbira muchirakaviri muchiteva mashure mangu tiuchireze tidzokorore zvakare kuti titaure tichinzwisana munyara dzavana. Tine zvakawanda zvinomanikidza pamusoro penyika, tine zvakawanda zvinoitika mukurarama, tinokonzera kuti munhu akwire dare matambudziko. Kana munhu waona akwira dare anenge akonzera matambudziko aisi kuuya kudare, pano zvinomanikidza pasi pezuva. Dzimwe nyaya dzatiri kusangana nadzo dzinorema dzinokonzereswa nokuti vana vari kuabhiswa zvakanyanyisa. Unoona vanhu vari kutora vana vadiki vachivaita vakadzi, vamwe vari kutora ndoko mushonga yekurimisa. Chiri mazaya anomuto vanonga vamirirwe kuti vakure nguva yavo ikwani pamusoro penyika zvinotibatsira. Nyika yedu yeZimbabwe kana ukaenda kuBritain kana kuSouth Africa hakusi kunyika kwako, unongoya unongodzoka bheke kumusha kwako. Saka chakangonaka kugadzira munyika mako maunogara. Izvo munofanira kuzvinzwisisa izvozvo, munofanira kuzvinzwisisa. Touya tinonyaya yechihure chiri kuenderera mberi. Vakadzi idai varume venyu chaivo chaivo, varumewo idai vakadzi venyu chaivo chaivo. Hakuna munhu pamusoro penyika akashata. Mwari achisika denga nonyika aona kuti zvese asika panyika. Pano chinhu chaakasiya panyika akati chii chandasiya apa, akacheuka nyika yese akaona zvese zvapa panyika, akaona kuti ndasiya chinhu chakafanana naye, akasika munhu akafanana naye, akabva aisa munhu panyika kuti ndo uchatonga zvese nokuti aisa munhu akafanana. Haana kusika mutema kana kuti mutsvuku, takangofanana. Saka vakadzi ava vakanaka, varume ava vakanaka. Chakanaka hunhu muridzi wavo. Izvozvo vakadzi ava tikati sungai munomba vana kumwe munhu anoti kahembe kaakapfeka tikamuti anhuke bhongo enda anhuke tobva taona nyika yacho. Iyo switi inofanira kudyiwa iri muchipepa, chinhu chakanaka chaizvo. Muchibuda mumba murume nomukadzi, tasati mukadzi wako zvaakapfeka zvinoita kuti aende kumira pamberi pevana. Muri kuisa kudispureya munyama yenyu panyika pano kuti tizvione. Izvozvo zvakaipa pamusoro penyika. Kuya tinonyaya kuti vababa naamai kana achigara novana, unonzwa munhu achiti kurumbidzai kupinda mumba. Baba wenyu vari kuita sei? Vari kuuya. Uri baba chaichaiwe. Baba anofanira kugamuchirana novana vake norudo. Norudo. Kunzwa vana vachimhanya kutambira baba. Iwe ukamuya kanaka kuvana vako. Kana vana vako waita mhondoro, unoendepi? Kana vana vako waita mhondoro, unoendepi? Kana vana vako waita mhondoro, unoendepi? Gamuchirana vana vako. Kana mwana akaita dambudziko vanofanira kungokuudza zvakasununguka. Zvikangofanira vana vasikana kana vakura vava panguva dzavo dzokutera, vava kunzi mwana ari kuenda kumwedzi, tine nguva yekutoziva kuti baba vanofanira kutoudzwa kuti mazuva ano musikana anoda mapedzi. Izvozvo ndozviri panyika. Hakusina atete, hakusina ambuya, ndisu taana atete, totoraya vana vedu tega. Pano umwe tete anoutsinye anofanira kuti vana vako vapara imba isamiri zvakaita sei? Izvozvo munoda kuzvinzwisisa. Munonyatsokunzwisisa. Padzimai yako akakuudza kuti amusoka mwana uyu ada mapedzi, mune kodzero yekumutengera. Ukana kutengerwa nozvikombe. Zvinhu zvakasvikwa naMwari kuti vakadzi vanongoenda kunguva dzavo, zvinhu zvinofanira kugadzirwa. Ndo magariro anoita panyika. Daka rinobve pakati penyu. Vanoroya vakawanda, vanobatwa vachiroya musiwo ndo vanoroya. Vanopomba vakawanda, vanobatwa vachiti ari mhombwe musiwo ndo mhombwe panguva ipi? Munyatsonzwisisa. Vese kunonoka kubatwa chete mhosva munadzo. Mambozvinzwa? Ndati kunonoka kuita sei? Kubatiwa mhosva munadzo. Asi ndiri kuti regai dzive shiri mazaya namunhu. Unorega mwana ukura zvakanaka, oroora makore akwana 18 years dzakwana, oroora mukadzi wako, hakurambidzwa. Unofanira kuzvinzwisisa izvozvo. Bati ndipenya dzinotaura mangotoni. Ishandada kuziva kuti murume wangu pakamagara atoti achiri kundida rinoti kumba auye.
Ukatika kutonga nyepfumo. Atori magarira kubva ipapo patikabva. Zvatova wese. Zvatova wese. Pindura zvatawana madam wako. Kana koere basheli kana message zvayo hapana. Azvaibvira nemashoko amanga mandadza. Pindurana nemadam wako. Anda zvaibvira nemashoko akunge wanditumira. Pamusoro tiri munzira tichibva panapa. Takasvika panonzi pagona pakapakwa mota vakabhema mbanje dzavo. Tantina bankura tezvara vangu vanosira ivavo vakabhema mbanje vakatenga doro vakatanga vandinwira. Takaenda murodho vakataura zvakawanda kuya natezvara ndokuti bankuro ndotonyanya totaura vaita vanoda zvinhu pfuma yavasina kushanda zvinhu zvisiri zvavo zvinhu zvekuba. Atezvara vangu vachibvunza munun'una wote aisi musho yemunun'una wangu imari chete iri kudiwa yevanhu hausikuona kuti uri kupika jeri. Zvinhu zvakandibata uya mune magara tagarisha nemurume wangu kumba hauye angoita 2 months kuti auye pamba kana kuti zvokuti anouya omisa mota parodhi ini ndindirobuda ndoenda panze kuno muenzera mota iko anoanga achitopfuura achitoenda anogona nguva ari masikati opfuura achienda ndinonguva nditototevera kana kubasa kwake kuti handisisina chinhu hasina chakati saka ndakazomusvikira negirlfriend rake takanetsana kunonzi kulex mine takanetsana ikoko kusvika girlfriend yanzvonini ndandofanira kuudzeni kuti ndikuda zvakati nezvakati pamwana wandinaye saka ndetoti andibudirawo pachena kuti ndingarambe here chigara takadaro tichivigirana nhasi tizive kuti tiri tese kana kuti tobatsana handina mhandudzo kuti rudo ruchiri peri napasina tibva tapaza pazarisa kana zvinetsa iwe zvokuona zvinetsa akamude kuisire mari ita zvaurikuda iwe zvinokufadza mwoyo wako kumbulani madzegwara hatisi kumanikidza funga zvauri kufunga hauchada bvisa mari kutaura chakuti pamusoro kuti saka ndofunga ndichoere chikonzero chokuti tichigara tese nangu azvishuwa handishandi ine ndikangogarawo semudzimai wake chingochengeta mwana kubvira ndiri pamuviri kana ndikatorwara ndine maoperation 2 pandiri panapa mwana wandakatakura kana ndiri kuchipatara ndikaita 4 days ndiripo murume wangu akazoya zuva rechifonda ane mwana amai chaivo chavamwene vangu ndine shungu ndinongonetsa kuti ndavaona handivasiyi vakamboropafadzwa kuona mwari kumashure pavakaita mari ishe inonzi mari vakatenga dzimota vakavakisa imba kwachakonda upstairs ndakati chingondipawo something ndwane chekutanga handina kana chandakadzira ndakawana kana pazvinhu izvo kupiwa pfuma kuvabereki vako nokuenda kumurume usina kupiwa pfuma wogara zvako kumurume kusaiti mutauro unoda chii kupiwa pfuma kuvabereki nekuenda kumurume kusaite mutauro kusingaite mutauro wogara zvako uchingochaya mapoto zvako usina anokubvunza zvingorarama panaa haike zvinondo vange vapiwa zvavo pfuma ndiendangu mishenerazo mpote ndoraziva wane tsoka yadzokufambisa dzavo idora taura wasinza uroko pamusoro changamiro ini kutaura kumukwasha wangu mukwasha uyu agara gori rimwe ndatimuzive tatomuzivira mundani kana tsvakirai kunochaiva ezvo zvatitambisira nguva yedu nhasi taane 2 times tichiya kuno hapana kana mari yebhazi yakutipa tichifamba tiri 5 $50 patawira $50 tichiuya ambofona tamuroti kuti ndikukumbirawo sepuraikristo ndovafonawo kunzwa iyi kumbonimirirai nezerisa sikitsi ati manje wanonoka dai makafona after 2 days apa tatowesta mari todawo mari yedu changamire yekukwira bhazi pataita 2 times mukwasha wedu
Hanzi tipewo mari yebhazi famba kwataita tikaturikidza zvinganyanya kunetsa. Inzwa zvavataura vatizvara vavo. Alright. Enda hakunopomewo ukaita chifambo. Timboenda namama muoneka nezveisitsi mapanana zvigubhu. Budai mespasi. Chiko pauchengeta mwana. Anochengeta. Mbobuda naye panze udzoka.